At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Animated videos for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. Sumugai. Choveva dus. Unatamba ngoma bidega mtavi. Hapana unatamba ngoma pesa. Hapana unatamba ngoma. Ngoma tukuma sabika msi. Bidega mtavi sakadaro. Adawisa moko mangu. Adurasema crash. Anzu kufamba kwako sena macrash kwa hapa tusi. Anzu ako kumira ako. Savugare mota fara ako mota yako. Anzu dawi tengesere mota. Udali tengwe. Anzu dali tengwe. Anda udu pizza price. Yoba tengwa na price yakakwira acho.
Acha ude wewe. Acha nakiwa sura. Unatekwa. Bye mwepo zikwangu. Acha makadiwa sukulu. Muname mwepo wadatawanda wapesa wadatawa libe utawanda wapesa wangu wana wampi. Andikona mwakutiza wandiza face zawo anditika. Kana ukalemera uno wandiza face anditika. Sobano paso achita mwicho wenu. Asa mkuti pamuli mesa pashamu na atamba ngoma idzi. Dari ina mango ngu. Anza unaona atamba ngoma idzi wewe apa tona. Pale ngwa. Hapana kuda. Yeah. Chai wanachiti punza nkombe enami na. Anze dati muimbe kasovoti punza nkombe wawo yanditika. Anenge agona kutamba kwenyu chero uyanga ndikuda kukupa $20 muno. Wese anditi. Chani ni angungu. Anze lidza ngoma ta. Ndibe tengo lero. Atina nguwana asida wakasara dzoka ndi. So kani inenge yakuchiti mwepo soda kuduka kunyumba kwako so ulibe kugona so pano chiti ya. Sure sisiri ntumba. Anze nasi munhu wese afana enda vakaka tombotaura kuti ng'anga dzatosangana nadzo dzimukati musekuru bunza nkombo valipo zvichokwadere. Anditika. Rizatoni bunza nkombo wawo wandudza uroyi. Bunza nkombe wawo ya. Wandudza uroyi. Mire, mruangani. Right. Maneta oga. Nantre. Aya shota ndisi. Imva yopo nabashi. Ngabwere pamene pafuna kuchita. Anzo yapa tori muri foso. The 5 namdalo. 10, 20, 30, 40. 50 ndisi. Wanampa zangu. Shena emali. Kugeza. Za magona zikuru akati. Mawana. Good. Ndala mupio mali kumanazo kutsotsa ivana. Nantre chiti sinikada amengo yazide ine ni chabuza ani abwino achiti. Ando sekulu mudza ngomba niti. Paranzimbango ine. Wachiti natu. Wananiziwa ngana. Nantre anapeza ngapunza nduponi. Anza anoniziwa kuti ndirenzi sekulu mudza ngombe wangana. Asikeni manja so. Subzemoko. Nantre funa chiti manja achiti nsiwo. Na madzina ndikupeza basi. Zvakanaka ndine mazita ndikuona. Hama dzajera kuti ngadziwe pambera. Bwana nini sepa? Anzoya. Yamire bajira ready. Yawo. Otika. Chimani? Anzani. Eza kumashini. Zvakanaka. Obrigado. Ndati bvudze muzukuru wangu ari apo kuti Gerald ndiani wako. Gerald mukwasha wangu. Gerald. Kambisa ndibomvera. Gerald ndiani wako? Kambisa ndibomvera. Antaulisa. Gerald mukwasha wangu. Anzi Gerald mukwasha wake ni mazunzo ka? Imene yaita zingongore yamwecho anu ndiye.
Ndakabata Gerald panapa kusvika ndasvika kuna Natezvara ndiri. Wanifika mweyopo mangu asida kama na meno achita. Uya aifana kuenda kumba kwake nhasi ainotora zvikambo zvake zvaanoshanda nazvo anoroya nazvo nditika. Achiuya nazvo panapa nhasi ndizvona here. Ndibetengo kamba yopo mangu yopo tasitira kwa napo. Zvakanaka. Uroyo kwaupiwa nani muzukuru? Kuromba uko ndakatora selaki nokuti pana beti uyo ndi Nantre imanini so. Mira. Umeneo da kuinga mangwa. Aliyeje tenevya ntiti. Ndata utsanangure mukomana nawo. Munhu akamba kuti beti akamba mushonga rakanga riri girlfriend rake. Mangu ameneo daiko wadaka paponi. Right, tsanangura kuti mushonga ichi chakaitika. Ndika kuzosvika kuti nhasi ndikubata chii chakaitika na beti. beti taidanana semukadzenda ndadana naye ndokubva shamarire gandikupe mushonga welake wokuti kana varungu vanouya ima pamenepo waikwa mangu ya sorito yaika paponi hanzi ndida kuti unditsanangurire udapeza kuti wewe wapiwa mushonga welake anditika mushonga welake wakakushandira here wakashanda asi wakazoshaka nokuti wanga uri mushonga wendaipfeka mubvudzi wakangozotora mana from zvindandisingazivi ndokufuma mushonga uya usvimwe musoro umene ufuna chiti muike mutoro na murapasha kuduka bwana muna dzuni zimenezo muike pa midra awite hanzi mangwana tete chamba chimba ndola urombo hwake anditika wemushonga wakutaura wakapiwa mushonga wakanzisa mumusoro mushonga wakashayikira mumusoro make ndizvona na mwana so dachita kumunyaso so mangina amene adachodoza madzi amwite nimi wana wako ari kupasikana wae ana mazamu anabuda mvulalo okay mawa ngabwera amene mangwana ngawauya nditika biyase ngabwera hama dzako dzese mangwana kadzuya nditi zvakanaka muzukuru wangu dzokerai mugaro lero ndibe kuchita nina ndibe tengo ndikuita zakukama na kupeza na maso neva ngabwera pamene pana neva wene hama dzako pambera chop chop gungu kakare ngoma ngairire wandudza uroi wandudza uroi wandudza uroi wandudza uroi wewe wakachena anzuya Florence aro
Senu sama mwana chitindi. Hanzi mukuona vazukuru vandasarudza mufamily vandamisa pambera. Imwe pa sinachoka poni. Mabva kupi vazukuru? Mudzi. Kumusha kwenyu? Kamani mseli ngeshisi. Alright. Taurai kubva pana Neva. Neva mabva kupi? Wabva kupi? Taurisai. Chi Amalinda farm. Okay. Kupona umeneko. Amalinda farm iri kupi? Nakara wana. Wala chidinu semeno. Ndotanga newe here kana ndotanga nevamwe? Sekuru anozvitaga. Sinubeza ngofebi menene ngwera mande ajirie mtsoka. Hanzi iwewe ndakubata panapa kuti iwewe unoroya. Ndezvo chokwadi here kuti ndakubata kuti uri muroyi kana tukweti. Na mtirajiri avira bwino nimene yoti. Hanzi azvina kuipa hako muzukuru Sabhuku ari kupi? Sabhuku. Wanarugere maponi umenoso. Hanzi Sabhuku wamanyira kupi? Baba wajiloni wanalita. Alright, Sabhuku wako ndiani muzukuru? Taurisai mdala, Chiramba Dale. Sindizi uchiti kama zimene zimudacho kapo. Ko mambo wako ndiani? Sabhuku anali Chiramba Dale. Mambo wako anonzi ani? Simba. Mshema womu ndi nkobe. Hanzi mukuona muzukuru wangu ali apa uyu? Muroyi, handitika? Ine mpeza pasipeje pamene pesisiri ndumba. Imindo imeneyo. Ndikupeza kuna dzina lidambweyamo. Kutatichani Zulu. Udambweyamo Zulu umeneyo. Udabika udachita mpondo tanananiki. Hanzi ndikatasa muzukuru wangu uyu. Muroyi, ndizvona ika? Asi uroyi wake, munhu akampa uroyi wakakura kudarika ng'anga dzaakafamba nekudako kuti akafamba ng'anga dzakawanda. Asi munhu akampa uroyi wakakurisa anonzi Zulu. Ndiri kunyepera? Taurisai mdala. Kama nini wepo mangu amena daikwa na mazubu. Hanzi achiti ndi Johnson mini kamba iwepo. Sanangura kuti mushonga wakapiwa na Zulu. Wakaisa munyanga yemhembwe, wakacherera pamba, wakafushira. Chii chakaitika? Nditsanangurire kuti ndikukunyepera here kana ndikutaura chokwadi? Ndosaka ndakasimba ndikati pana sekuru nambuya ndinodzidziswa nanhasi. Kwese kwandakafamba ndinodzidziswa izvo zvandakasangana nazvo pano. Seri nudemwa wanachita womu ndi nkobe. Ng'anga yakakupa mushonga wakacherera pamba iri munyanga yemhembwe ndiye Zulu here kana ndikukunyepera? Hanzi hongu. Okay, na mangu amene sida mimpamo iwapo sidaja wantu wangazi wanachiti mapambazo mfebia imeneso pano paso wanachiti mseni pakule wapiwa uroyi kuseya kwa Tsungai anditika ndikuziva kuti Tsungai ndo wakamuja munhu wakaja asiri Tsungai ndiani? Makawanda. Kamba iwepo wanachiti nungana vamwe atiwe Johnson Shadrack. Hanzi taura vanhu wakaja vese. Shadrack nani? Simudzai mda. Ndikauraya Shadrack. Shadrack akauraya na mdala. Tsungai. Akauraya Tsungai. Ura sorry tidzoke mwashiro mdala. Shadrack akafane. Ndakangosika achiti ndakaposa. Ko Tsungai akafane? Posa nini mshene mene yasu. Tsungai wanzo Tsungai na sekuru wakauraya achipenga. Ndizvo? Angasivhara achipenga. Okay. Wanalungamba kumamene wanazumi supanopa napeza wachini. Hanza handichada kuti utaure mwana wakauraya nekuti hama dzako dziri pano dzinoita hasha wazvinzwa? Supanopa ndapeza mwadindi yabadege. Wanachita Florence. Aluponso pale wanati. Hanza nasu ndikuona guwa. Handitika? Na masumbi ini dinashisa. Remunhu akufana kufa sekufa kwakaita Tsungai nekupenga. Ndikuona rimwe guwa rikuti Florence akufana kufa futa achipenga. Florence ari kupi? Florence uya? Ubwere pamene? Uya pana baba wako iye. Kelemani msema kuna Hanzo ndiani wako? Ana manyoa na nyiwe. Hanzo akaberekwa nani? Newe. Taurisai mdala. Wala nani minyama. Hanzi sako wanachita ndigasa simo. kurwara kwakaita uko. Ukuti hama dzako dzichanza sei? Dzinorwadziwa. Nyoma zimene zikusipesa. Ukona nyora idzi dzebhuleki tasota nyora dzebhuleki pachesi pakapa. Bwera wapo. Hanzo yakuno? Nada imwepo imani pamene. Yomira papa. Bwera wapo. Yo yewe. Bwera wapo. Imi makomana wetu. Nyoma zimene zindidzi. Hanzi muona nyora dziri pana Florence dzakaita black mudzona. Amuni ndo elemini imwepo. Hanzi mudzona. Ndana nini?
akatemerwa nouroyi wababa wanazidi kwako wanachiti ndikampenda tani tichampala nyora musikana wanditika akunokubatsirika mazinzo maoko wanachiti ni so ende imunogarako so ni mtemene iwepo dai kwa mangwa na Zulu kama nini iwepo kuna febi uchiti imene ni sola daki hanzi besides kuti wewe wakapiwa mshonga na Zulu taura kwese kwakabata mshonga yako taura tinzi uchitaurisa simeni tukimira pabe inde akumira pana Zulu kama chitumwa yatoa mshonga wako taurisa imdala chitumwa chitumwa aluponi chitumwa lu akafa ka kama nini na cho umene kwa kuna hanzi taurisa kuti chitumwa akakupa mshonga we kama nani taurisa tu mshonga wakandipa ndewe nini kuti ndaida kurwisa mombe dzangu dzarasika kuti ndidzidzoke chani mombe wadaurisa mombe dzako dzarasika kuti dzidzoke Zulu da wiyuka mo mangu amene ada wiyuka mo wadakinga masina mangu amene nda siya kwa Zulu mumwe akakupa mshonga anonzani Botomani ana unipa mshonga asi zvakaita vana vachirwara ndashupika nevana ndakaenda kwaari kuti anondibetsera zvandakaenda kwaari kuti andibetsere ndakasiya mai vemudzimai wangu aine vana panganga iya saka zvakazosara zvoitika panganga iya vakazosara vakutorwa vakuenda kunorapiwa pamusoro pemakuva hanzi iwe unoroya here kana kuti hauroyi ndinoroya wana pambaze nuti hanzi zvakanaka kumbira regero kwa hama dzako kuti hama dzangu ndisunungurewo nekuroya kwangu ndada kubvisa uroyi uchiombera kwa hama dzako dzasana hama dzako pamusoro hama dzangu nokumbira kuti tibviswe uroyi pavanhu vese vandakadya nasekuru ndinokumbira kwamuri muite unyoro kuti ndisunungurwe imi hama dzacho muzvitenda bwera hapo bwera hanzi uya kuno iwewe utaurisa kamba mamve wakamba hanzi taura mashoko yako yataura ndati tinomusunungura kana achitaura nemwoyo wese zvese zvaakabata eza kumasho negru kura chitahumbu ndikomi hanzi zvakanaka iwe hausi unomusunungura ini ndinda kumubvisa uroyi kuti hauchafa wakafamba futi zvavo chose hauna imwe n'anga uchafambira kunze kwangu wazinza totenda sekuru zvakanaka rega ndifambe neraini rangu nantire wepo nefa kupe mfebia idachita iklabu hanzi wewe nefa iklabu hauroyi wega taurirawo vanhu 2 vaunoroya navo cholabo kana vanhu 2 vaunoroya navo udachiti campaign ndokutaurira 1 okay iwepo dagona so ndikupoza abambo wako wadangweyamo kambanini iwepo wasta na nkwela manasizi hanzi wewe wakalala baba vako vakakubereka vakafa asi baba vako vakuya kuhope kwako achikukumbira kambanini mambi amene anangamba kusunungura mhuri yakuuraya kunyepa here basi baba vako akafa nami ama mesiti nukamba kukunyepera kuti baba vako akachikutsura tosiya kuroya taurisa kwa hama dzako chazi nemerisimu musikonza njito pakosa na mtoto meno nani uya kutsura baba wako wakatofa mdzimu wa baba wake utobuda pahali utisiya kuroya kunyepa hanzi hongu mfiti mfebia meneo ulibe ungono udachita big mnavela ngabo familia hauna zera nditi na amene ana pesa yangu ni vapi ukona wesa takamisapa wani nyadza nditi sana biliza jaso ni vapi ameneo aliyeje sana wani nyadza wesa wano alapa masinzoka okay nanta pro anja zinakipa ndibe tengo lero ndachira time nasandile anda kutenga here kwete munogara kupi taulisaika sinobva dzakasiyana kadoma romusiri bwera testu tinotosangana okay nanta pro amunze wenu useme azvinakipa mfebi mene iwepo ni para yo ndo baba neva nditika uda kusiya kuroya here kana usikuda ndinoda chaisi mtoto wa febi una iwepo so panopa uroyo family muroyo mikuru mu family nde uyu masinzoka alibe mbozi asi wega John muroyi over masinzoka
Umeneo unachita izimai na ntre achibe. Wewe sana finance varoye ndizvo naye. John munomuziya? Ko finance akutaona sekumuziya? Ite hongu. Right. Ana ndiye mnachini nama. Sasa na nomeni. Nomeni ndiari wenyu. Koma. Ari pano. Ari ungata mochita wewe muno. Uya kuna nomeni. Nalemi kushame wewe pano. Unoroya uroye. Ndiroye. Iwepo mfimene uda. Ko kasanduka kitamuroye chera se. Ndimi maudindizisa watu wasanduka. Nangalo ari musheme. Imene yachita. Ndibona umene wada mkata mayazu. All right. Iwewe wakasaruka kuita muroyo cheta se kana pena andisanduka. Okay, nandapo nomana nashi. Bunzo. Yo never wakasaruka kuita muroyo tandaona. Ndakasanduka. Wakasanduka ndiri? Wewe mudonje wachira wo mikobi. Yo never tichakuvisa video lako ro 1. Wanza. Ovani musenu. Uchabuda pa social media ro 1 uchitaura nyaya dzako ro 1 wasunza? Ndana tera chini. Zvakanaka rekatene pandawo. Wanachiti nomo. Makadi baba. Ndipo makadi. Kama nini yobo nimsero achita atiwa da mkata machisi. Right. Yo unoroya uroye. Ndiroya. Uwepo sure ulibe umfi soto pano. Anzi kuona mzukuru wangu ya aroye zvichokwadi usokutaura kwani? Kwake masunza? Inzene meko alibe umfi meneo. Asi uyu akabatwa negirazi rangu ndizvo naye. Wanachita njinyi mai mfebie mene. Asoda kukusanangulira dauti akudze kuti iye girazi rangu rakambate girazi rakakubatire chiwe. Kamba wepo? Taurisa. Rakanibatira kurarani ama. Mudaziwa za kuchindana mfebia na madindi wopo so wamwali mwe madindi umene wachita mtana mai. Dzokudana napa ukama kana kunyenga hama. Kunganga dzinobatisa. Nditika? Samadi amene wachita bwakula. Uyu mukomana anonyenga hama ngakudze stara taura stara ko kwani. Indo zitaura sha. Tauraye nditika? Sandro chita ala chinda uponi na mazina tumamferetana misi. Tauraye asutaura takanyengani hama dzake asitauraye basa rake ndiri kunyenga hama ndizvo naye. So madzi adabwera kumeneko. Wananchi niwasema mudachinana mfebia. Asi nyaya yake. Ndiye kuti anonyenga hama, akuparadza mishe hama. Achinyenga hama dzake ana mai guru hama dzake nditi? Anonyenga nemushonga here kana kuti nada. Ferere wanachita unga. Uya nemushonga yake. Andonyenga hama direct. Wanazibita ferere so. Wanza. Wanachita na wase. Uya andonyenga hama achitoziva. Over. Wasuzo? Ya, nandenu ndana mani. Ukona kumtsulo kandaita uko achapondowa nekuda kokunyenga hama. Sina madi alege rachitana amene yanzu mane. Achazosangana hama yake ubva wanyenga hama yake hama yake vaizviona ubva apondowa. Over. Wasunzo? Sibe umira baba imira baba. Dati wewe usiye kunyenga hama wasunzo? Kongo. Akala banasecho. Ndokukunyepere kuti unonyenga hama. Isho kwadi. Wetene usazi. Joseph. Ipano. Funa chite muna chandi Cosmas cheti. Azisa muna mato chipianiso kuna mwali. Ya mbuya mulungu. Yika so itso pano. Kuna mwali isafuti. Nditsa imba bani mwako nyoma nakomana. Ntimune. Wakamba wazimu. Anzo yataura wazimu wasunza? So panapo rachita atini amene seni uluka kumenepo rachibo. Anzo kanaka waya kuchiboyi unonamata cheche malangere. Umeneo ndangata ntana ntira chita umeno. Anzo unda mbata. Omuchebora chita kwa babu. Bati uyu Joseph aroye. Masunza? So mafebia wanachita umeno ndumbipa la pambo. Uyu Joseph kukura chete. Ana uroye uri mari bati noda kuti mwe madzinza uda kumushandisa bati pa uroye. Aroye nekuti anoshaswa na chechi. Anoenda ku chechi muno. Over. Masunza? Wachita afiriseyo so na mtaniza za chiboy. Adakutaniza yopo kudachiti kukukata soso panopa so iwepo na mtaniza. Ukona Joseph akakubata msorezi. Yone dambudziko lako unosangana nalo. Unokona kupora pane murume. Over. Masunza? So na wafebe rachitani mkatama. Asi family zake zona munanga kuti muroyi. Asi uli asi muroyi. Mtada afika niso. Adakora jiza umeno rachitani umfi. So la nini? Asi nya ilipo ndio utakatemerwa nyora. Ne hama yake neva nditika pa uroyi. Ndizo naye. Nantea pro nine gurukuni. Azona kuipa ndakusunungura mzukuru. Anditika ndakuchenesa nama. Sina nyama na tamu. Zokanzi zise mzukuru.
para mukadise kuti. Kama nini yopo na sita ine ninarufiki. Ishmael unomuziva here? Ndomuziva. Sene Ndiani? kwako. Ndine. Ndiwe Ishmael? Yes. Anzuze wenu uteme. Wakanyenga dhongi kangani? Ka5. Yes. Na treka pale na yopo. Ilisola la kisi. Wakanyenga dhongi kangani? Ka5. Anza akanyenga dhongi ka5. Abambo wako anakuja pa wamena pande wapone. Baba wako akakubereka pa wana wesa ndi wapi? Bwela umkate bambo wako yopo. Bata baba wako. So, kutakuti. Anza kanaka. So seremi seni. Unachita chapata ndi wachilongo. Unaona mzukuru Wachilongo wako hapo? wanalita, wanachita ngumu maisi. Akanyenga dhongi data akuzeri dhongiri. Akabvisa masipemere kana ta hana mkomana. Wanasimiti yopo wa Anza ada kumvunza. Muvunze kuti mkomana yakanyenga dhongi here akabuti masipemere kana ta hana. Kama nini na mamu? Taura rinzi. Mvunze. Pama inyenga dhongiri, mairi nyenga rakarara rakamira bosto zauti dhongiri nobana munhu. Imeme rakafamba sei? German taura. Rakamira. Aribane. Oh. Aritize. Aritize. Munorita sei mune makarisunga here? Kwete. Zvakatanga sei alright? Kuti ndizive kuti zvakatanga sei nganyepa because ndaichiri mudiki panguva yacho. Muchiri mudiki panguva yacho? Ngatu zideza nachitani mapamba ese. Anza kuona zukura. Asi musa dzawa dzimwe dzayo nditika. Imhepo dzaivatunhira kutsvaka zvirwere. Dhongi nechirwere chipimo. Kamini seja ngu. Hanzi dhongi rinopa chirwere chipi? Wazedi mjeni unajini. Ndoda kuti munotsvaka kuti dhongi rinokonzeresa chirwere chei pamunhu. Mamba. Wanza? Wamu ndi mkobi. Muona siki dzese dzamauchema nadzo muchiti urasike mhopo. Sike kuita maronda. Handitika? Mukunyenga zvipfuwo muchinyenga muriwo. Serini mushani. Handitika? Amushe weni mutene. Hanzi ati zvida handitika? So na imvani wazikuranga mamba. Kumene paje parachitira nkhani imeneyo kuna wafilisea wadaikiwa mudachani pachiboyo dachani. Mapako muninga muna makomo. Hanzi kona chi madziza. Mune vanhu vanovigirwa muninga nemumapako handitika? Nematombo mukati matombo ndomuninga handitika? Wanasimita izvodzo zauchiti imwepo unasita mana. Vanhu ivavo vakakosha handiti? Ikatifambire mberi. Sori mapambazi muteni. Makadi baba. Dzina. Munonzi aniko? Zita ndi Bobo. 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 Nakupeza kuti. Bobo ndamuona kudhara. Amba. Handitika? Iwepo Bobo abamba wako ndamene anakunya. Baba wako ndinefa? Joseph. Ndi Joseph? Ndumene anakunya. Umeneo? Alapa. Agaraba. Ya umeneo. Yeye alapa. Ndo baba wako ke? Yeah. Right. Umeneo nankanda. Zvakanaka muzukuru wasunza? Nafe bimene ni usola wachiti natunzi mai na madoko. Right. Iwewe wakanyenga dhongi hauna. Ndakanyenga. Sida wanywana baba bozo amene unachita lasida mai na mata. Hanzi wakabereka ni munhu wani mese mukupera kumunyenga madhongi. Chichi kuitika muzukuru? Satoziva kuti chichi ichiitika. Okay, imanini. Imwepo afebia umeneo ndampeza ngusiti ndaseta. Imi mazukuru wangu. So nankata mwamene nankata. Ndati munhu udziwa handitika? Hama dzenyu zvandikutaura ndikukunyepera here kana handisi? Hamsi kunyepa. Unjoni undemene? Dhongi rinonaka here pakurara naro. Ndachita kutakuta so. Hanzi ndisanangure kuti dhongi paunorara naro rinokuitira here kana chii chinomboitika kuti unyenge dhongi? Kana usati waita unongochiona kuti zvinoita bari kana ungangopedza unoona kuti abaya rinake. Bakola kuti bachi. Zvakanaka. Wakabudisa masipemu here kudhongi here kana chii chakaitika? Akabuda. Wakabudisa? So pana munyiwa mwemene vachidachita ni mwamo. Saka dhongi rainaka here kana angasinganake? Atongoti rainaka. Rainaka ka? Good one. Maita nguva imwachete here. Maita nguva imwachete here. Kama nini usela star gini sesh yopo kama nini na mazimu. Yo treasure unomuziva? Ari kupi? Aripo kana. Kalambo yangu. Ngaya kuno. Treasure. Pambai comrade mira up. Susikizana nemunhu wako. We up. Up. We asata swigiro. Sida nywana mema mafe. Baba wako anonzani we? Joseph. Iwepo. Yo baba wako anonzani? Joseph. Okay.
Treasure iwepo udavika mumakwa achita pala pamodomo ni musola. Hanzi mwana achira zikuru. Ndiri pana vana dzikunakidza nditika. Ona mwana uyu Joseph Treasure. Umeneo ni musola tani imbindo ya baravambo. Mukomana uyu muroyi. Akarombeswa neshamwari yake. Mpiso na tire udachita ngono udamboya mazidi uyu mukomana akarombeswa neshamwari yake. Shamwari yake ngatoro munhu mudiki futi anditika. Achida kubatsirwa kubasa kwake. Nuwa munigwakwa rachita ni amateri na tire chiti uyu ane mari yaida kwakashanda nditika ndobva wazodza shamwari yake kuti shamwari ndine mari yangu yandiri kuda iri kwakati ndobva apiwa mushonga wakapiwa kuti uputa arega kutsanangurega kuti akaupiwa sei mushonga kabanini wepo shamwari taura chewatendi chakatika ndechekuti ndakashanda pabasa pandakashanda ndikasapiwa mari yangu taurisa yafanda $200 saka mabasa ndakashanda rakandirwadza basa iroro saka ndagoti ndingochitaura nyaya yemafriends akabvanzi ndakapane mukomana zita rake ndarikanga mbozi aitiro munyowani muzvinhu ndobva ndaendapo ndikamutaurira akati achingotora yaita like Madison unongobhema susa meza wofuridza mhepo kwayo uchiti hokoyo nechi nemhepo yasimuka uya nemari yangu saka ndakarowa ndofunga katatu kubhema ndorega ndobhema ndorega ndikabva ndasumuka ndikaenda mushonga wacho wakapiwa neshamwari yako uchiti upute uchitaura kuti basa ugone kuwana mari yako mushonga wacho kwaurasira pai mudzanga wacho ndakangosiya pana ndiri papa ukona kuti uroyo kazoya kwauri nekuda kuti iwe wakatotanga kutotsvaga kuda kutoroya vamwe vanhu kuti uda kuroya vanhu vekambani kuti wane mari yako zvinzwa nawepo ananya iwepo ndinari mpfikuda iwe vabereki vako kudzidza mako magara muna uroyi iwe bva wanotsvaga ufute uroyi usiyane nazo zvinzwa usiye kuroya wazvinzwa andichataura zvakawanda uchiri mwana mudiki wazvinzwa andichada kuti uroyi wazvinzwa zvakanaka muzukuru wazvinzwa unonzani iwe Peter Shari kabanini iwepo aliyejera nachita taura zvaunoziva wega ndichandozvenche undakarara nedhongi baba wako ananya iwepo nduponi right baba wako anonzani Joseph kata bambo wako pamene bata baba wako vakakubereka kuti uzonyenga dhongi ava wana mchinda mangu apeza wakanyenga dhongi kangani muzukuru kare handichanzo kuziva ndachiri mudiki futi sinizi rainaka iri tongoti rainaka panguva yachona ipapo okay nandida pro zvakanaka rekatipedzisira apo umene ndida upesa wanachita ukona kamusikana yapa wanokuona vana ukona kamusikana anyako ako apa nanyewo palopo iwe abereki wako arikupi anonzani nomen uya anyako ako amai wako aro mamuna wako arikuponi murume wako aro okay tawa tana laifa sidachitira iwewe uwo mudi mkondo hapa nachita nemabambazi ukona mwana akapiwa mhepo dzekudiwa mwana akapiwa unonzi mudiwa over wasinzoka sehemu nishawa nachita umene ndida mkata nachita ndakabata kapanapa patete ndidatanga ndashedza shave rawo ribude auzinumsema kuna umene so unachidunzene kusakasira kuna mwana wacho andikona vanhu vese andikunogezera vanhu vakasanduka kuita vandakasandisa kuita varoyi yakumberi pafamily vakasanduka kuita varoyi vacho yeko nesetoni Flari drone achiti nimu yangu iwepo imvaliti shemisa wewe wata wasemuroyika ivi usaende ndida kutokusandutsa usozve ndakaita iwe wakasanduka ere ndati wakasanduka ere uda hongu kana kwete wakasanduka ere kana tauna wakasanduka mirapo iwe wakasanduka ere kana tauna uya iwepo mira wakasanduka ere kana tauna uya kukaza iyo wakasanduka ere kana tauna wakasanduka uya never iwe never wakasanduka ere kana tauna wakasanduka ere kana tauna kana wakasanduka uya agara chemisama iwewe mira ndakusandutsawo Florence ima iwepo na mira iwe uri kuhara iyo baba
Palibe muntu pamenepa. Uyu asati amuna. Sila kapa na zinthu zidege. Tira kumusunungula nditika. Nandira ndi pamenepa wamva. Da apa. Iwepo ni usolata nini sasa? Iwe. Upeza na mamu so para pamono unachita mzee. Sana ngura hama yako iri kukufimba. Ali mwana wa tete wako akuda kudanana niwe kuti alale niwe kuti aite bonde niwe ndiano wako. Anonza amadziripi. Wafebia kuponi? Amadziripi? Dumeneyo? Ndiye. Kampanini wafebia kuponi umeneyo anachita. Ndauri sana kuti amadziripi wacha kukufimba ari kupi? Akuda kulala niwe iri hama yako. Ova? Ari kuchitungisa. Ari kuchitungisa? Iwepo? Iwe. Ine ndatida ukata unachita kubata. Yo waramba. Amadziripi zora mwana unomuzera kufimba mwana wako. Okay. Umene wafebia sana man. Na umene anyoko akadamunya. Isi unasecha. Yo mwana werapo ndiri. Umene alipo anyoko akamenewa. Ndisoka. Ukamuna asamaera. Okay. Umene wafebia wa kuponi. Akeza umene walipo anyoko. Mwana akupfimba muno uyu aliwo kama ali kupi. Tiano wako umene? Uyu ndiano wako. Mwana wako. Umeneo mnapasha umeneo. Asipesa umeneo tupone. Alright, komana kufimba mwana uyu. Anditika ndiano wake mwana. Akamuona komana kufimba mwana ndiano wake msikano. Na nyoko? Ndamai ndichi. Anza zedu. Ndiye mwana msikana akazipeleka mkomana. Alright, it's okay. So pano para chiyana kwako. Iwe muna akukufimba ndiano wako iwe. Ani ngari mwana. Ali mwana wako? Inzu mwana ndio. Makalala mesi. Palibe wanachita. Wakampindura mindure kuti kudipa ayi kufimba. Ndakamudza kuti uri hama zviite. Bana zimiti mufebi na address izini zozo. Sei mhepo dziri kuya musha zvokuda kudanana pa ukama vamwe achinyeka madhongi. Zvapa muri zvoapo hana yako. Ase ndawa munachiti nunge mini sesha. Ndaraunga singaona alipo here panapa. Anivim alichitani anyway. Anyway. Anivim aro. Anyway ulipo here. Anivim aro. Ngangwe yamu. Zvakanaka ngawe kuno. Wanachita ni mabamba. Anti mimi ndapedza nemandirika. Ndapedza na matala ndirika. Kusvika hondo dzezi mhepo dzese dzabviswa pamenepa ndafuna chiti sikane mtode kumudzi kufike kumene kwazite ni mapambazi a 20. Chapana na chipo anditika kusvika tasvika kumusha kuti mhepo dzese dzipera nditi. Nandira chita nachiti nenemo. Muri mulizo ndapedza nemi. Kune ava. Imanini? Mira afuna kunuka mama. Ava. Alivye mamu. Ndandangonzwa kuti mimi muri nyepanya yekunyenga madhongi apa. Imi pachezvenyu mese mamutizva kuti makambonyenga madhongi here kuti munonyenga mutori chikwata kuti munototaurira kutopanana programu yekuti iwo chanyenga unotoziva kuti ari kunyenga kana kuti mune mwari ngozviti ari ega. Anivimuri yangu apisi. Wewe kuno. Anada wakomana madhongi direct. Skaturo ngadunu. Ya. Bwera wepo da chisoso. Hapana akambotsanga nemunhu. Ende hapana akamboudza mumwe kuti imi muri kufungidzwa zviri kukonzerwa nei? Sengori pamukungu kungonzwa kuda like mudiro nomena wakam. Saka zvamazvinzwa nhasi muri kuti chiimi kuna sekuru. Saka zvanoona kuti chingave chii chiri kukonzeresa izvo. Naika. Alright, aiwa sekuru ata. Mune madzimai here mese? Pane vane vana? Oh. Aiwa, alright, zvakanaka sekuru achakupedza ine. Kunyanga madzimai nomukadzi. Kunyanga dhongo nomukadzi. Anvinyo. Anzokona muzukuru wangu alapo. Meneo ndachita kuti andesanu. Uibofwa anditika. Anambo ya Montana febi yake na chiti maoreji. Akaya panapa ne hama yake wane muroyo anditika. Uya kuno muroyo wangu yakuno. Abwera nampeza kuya iyo muroyo wangu alipo. Bwera pamene pa mzukuru wangu. Uya pambele muroyo wangu. Nada ukata mama pamene ponta iwepo nzinga. Yo noroye here kana rauroye. Ndinoroya. Wacha? Wati? Tinoroya. Unoroya? Kama nini use kwa taura hama yako unoroya nayo, hama ya murume. Wafebi yako uwepo mboza nachita shwazo panopa umene. Amendoroya na nomo. Unoroya na nomo. Hanzu ya noroya na nomo hama yako nditika.
Umeneyo na ameshi mwanauka umene kumna nzungu Uyu achiroyana nomo ndo akauraya mzukuru wangu uira bofu akaurayana nomo na maya anditi kuti asaone maziso akauraya maziso. So mawa ameneyo kudauluka mtodo umene kudasitisi waike mtodo wauluka kumene paje sichite mapambaize kabozi mangwana nya dzao dziri mangwana nditika ndichapa chimbo kuti anotora mhepo dzikura ya baba kuti atadze kuona ndizvinaye todzibvisa panapa saa video lari chazobuda akazvimirira masinzo aka chawa zikuru wanga so eza kumashini wachita zvakanaka zikuru wangu andikatora zvakawanda kubva ndabatsira muzukuru wangu pane change yekuona masomo ake nandire iwepo kamba weka iwepo warikachana wamvera wachita iwepo ndakutanza na mangwana msola ya masa amene udampeza mwe iwewe taura wega kubva ndichikubatsira since wanga usingaoni uri bofu nditika zvikuchinja here kana hazvisi vakasanduka nokuti ndaakutoona chedzera nemumvuri yevanhu asi ruvara ndisingaruoni pane rima randainge ndichimboona vakubatsirwa ndikatarisa mudenga usiku ndinotoona nyenyedzi mudenga. hanzi na mudhara uyu pakubatsirwa kwandikuita nasekuru bunza mukombe ndizvona ika ndakukwanisa kuona nyenyedzi ndakukwanisa kuona kana munhu akadarika handitika so mushonga yakubatsirwa nasekuru paubofu hwanga wakapiwa nouroyi akukwanisa kuona so zvireva sekuru bunza mukombe wakushindidza mabofu handiti pane mutoro wandanga ndichiita wokupedzisira uno maziso angu aya ndakataurira muzukuru ndikati unoziva zvinoita kupenya kwemvura kuya rakambira muzukuru wako rakati kuti vai ibva rati vai irori ndibva ndamutaura ndikati unoziva ndaona kuvaima kunoita mvura kana ichida kunaya zviyezvi usikambira muzukuru wako mene uziva muzukuru wako uka okay kamani zvakanaka muzukuru wangu ndinokutenda yanditika so pane sanduko chai kutoti zvino ino ndotinatsoona kuti kwakaedza hanzi maziso yawo yairwadza kuti vaisa tauro musoro but havachaisa handiti rigoma hongu richitukustima kupfungaira kuyo hanzi musoro wavo waitopfungaira utsi pawaisa tauro nyora handitika but apa zvichiri kuitika kwete hanzi hazvichaitika mushure menga watanga kubatsira nasekuru bunza mukomba nditika zvino ndakutogona kutendoka kuti ndanga ndisakwanisa kutendoka mutsipa kuti ndakungogara hanzi zvinezvi wakugona kutendoka kana mutsipa kana chii wanga usikagona kana kutendoka mutsipa handitika murire muridzo ngoma ngoma yakare ngungu hanzi ridzai ngoma toni ndada kuenda ya zuva rachona budai zvenyu mugare mumire kuno vamwe anfi gudukana pamenepa garai budai papa zvenya gudukeni musola take kumeneko ndokusangana nemunhu ndikupinda matauro emi nhasi ndizova shebi sacha ridzai bunza ngombo wayandudza urotoni tifambe ndada kuenda wachita kabanga inzenza wachita kabanga ntibereko bunza ngombo hanzi ridzai bunza ngombo wayandudza urotoni biya imeneyi vanasibiti wakale umene kutale hanzi mukupinda matare nhasi anditika mawa sikile simalize ni mapambano ndozalopera kwedalii